Kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako usakanganwa kusubscribe atibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare, toramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe pane nyaya iri kungotenderera, nyaya iri kutrenda, nyaya yekunzi nezuro ZANU-PF iri kunzi yakatumira delegation yayo kuGaborone kuBotswana kuti vange vachinoonesana zvavari kunoonesana kuSADC secretariat ikoko. So panapa pari kuzonzi patanga buda nyaya dzakawanda. Patanga pabuda nyaya yekunzi President Emerson Mnangagwa musi wa2 January vakaisa call kuna president weSouth Africa anova Cyril Ramaphosa achida kuti anga chikumbira kuti vangakwanisa kubatsira kuti vange vachitaurirana zveGNU na Advocate Nelson Chamisa, but vaRamaphosa vari kunzi vakaramba mushure mekunge vakati vari busy, vakawandirwa nezvekuita, so havakwanisi kunge vachiita. Asiwo vanhu vakawanda zvakataura kuti no, kana iri nyaya yaRamaphosa ari kuzoti gore rino 2024 kunyika kwake chinenge chakachayo, kune maopposition vakawanda vanenge vachitopikisa kuti iwewe ndiwe uri kudairira nyaya dzekuZimbabwe. maZimbabweans vari kuzoya muno vachitipedzera mabasa, vachipedzera vana vedu mabasa, because kunyika kwavo vari kunge vachida kutira kugadzirisa iwewe uzoenda uchinodairira nyaya dzausingazivi. So Ramaphosa ari kuzi akangoti ayo inini ndiri busy ndakawandira. So delegation iri kunzi yakasendwa manje. Delegation iyi iri kunzi yakasendwa, iri kunzi yakaenda ine proposal yekuti vari kuda kuita GNU kuZimbabwe. So vasvika ikoko nyaya yabuda, vari kuzonzi vasvika vakanzi ayo tainzwa nyaya yenyu yekunzi muri kuda GNU kuZimbabwe, but nyaya yeGNU inoda Advocate Nelson Chamisa wacho weopposition kuti abvume iye kuti adaire, because ndiye key panyaya iyi kuti akwanise kunge achiti alright, yes, the GNU yamukutaura nezvayo ndaida, asi kana pasina izvozvo kunenge kusinawo GNU yacho. So munongozviziva muri yeZimbabwe kuti Advocate Nelson Chamisa hambofa kabvuma zveGNU izvi, because anenge atikunzwa ndiyo last chance, ndopekupedzisira parundi akangoita zvekutamba ipapo, hapasina imwe plan B, nekuti semunhu asina kuenda uka kumataredzi mhosva kumakoti kwaaisingoenda makore ese, this time around akamirira kuti alright ndikupa veSADC kuti vange vachichimhanya. Muri yeZimbabwe ndo nyaya dzacho dzatavarika kubatira pachannel yenyu yeCoolian TV, dzinova nyaya dzatasangana nadzo pabepanhau reAfrica Beautiful Urund iro rinowanika online. So kana uchinge wasvika pana pari first time yako usakanganwa kusubscribe atibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare, toramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.